Vadiwa vateereri, I want to greet you all kwose kwamungava muri kuma TV mana enyika. I want to say special thanks to one of our fans, Zim Confessions. I am your top fan, Ndiri best ku USA, and also vamwe mukoma vari ku Zambia. I want to say thank you so much nemashoko enyu kurudziro. Without wasting much of your time, regaiti vatapinda muma confessions edu emusuva ranasi. Hanzi nashi, I have a confession. Ndakapinda mu South Africa ndine 19 years muna 2006. Ndakasvikira ku Johannesburg, then ndikatanga kushanda sa security guard. So ndakasvika pa stage yekudawo munhukadzi, but ndainyara. So pa hostel pandairoja paiva noumwe mutswana akanditi sekuru vake vaiziva mishonga asi vaisava ng'anga. Akati achavabvunza kuti why ndichinyara vanhukadzi zvakadaro. So neimwe weekend akaenda kumusha kwavo, akazodzoka neMonday, akasvika akandipa kamudzi kaiva mukabhodhoro kadiki keplastic. Akabva ati unoisa mafuta awa ndeelaki woita uchizora kumeso kwako. Ini ndikaita saizvozvo, ndikafara nekuti ndaifungidzira kuti vanhukadzi vachauya, asi hapana kana change yakamboitika. Ndakazobva zvangu ku South Africa ndikadzoka ku Zimbabwe, but ndava kusangana nechallenge yekuti daily ndinorota ndichisangana nemunhukadzi. Ndinotomuka nengo yangu yakati twasa. Ndakamboedza kuroora, asi mukadzi akangotiza akanyora message yekuti shamwari kushusha haushushi, asi zvekufa aiwa ndaramba, sara hako ugarike. Ndakazofamba kune vamwe vanoitawo zvechivanhu, ndikanzi zvinhu zvako zvakapanduka, wakapiwa chisanda 1 chechikadzi. Saka ndakanzi ndinofanira kudzokera ku South ndinopa munhu akandipa chibhodhoro ichocho. Manje ini chibhodhoro ichi ndakarasa pandakaona pasina musikana ainge ava kundida. Saka mwedzi miviri yadarika, mwana wa mukoma akangodona ndokubva atooma. Asi ini ndakaita sekunge ndainge ndazviona as a vision, mwana achidzipwa muhuro neumwe mukadzi. Saka handichazivi kuti ndini here ndiri kukonzeresa. Mukadzi uyu pandinoita bonde naye usiku ndakarara, pandinomuka ndinonzwa kurwadziwa munyama dzangu kunge ndiri kubayiwa. Mukoma nashi, munyama wandava nawo wakaoma. Kana ndikakuudzai kuti mari inongotsakatika muhomwe mangu, munoti zvimwe kuda ndiri kunyepa. Ndiri munhu anorarama nekutenga vasikana vaya veusiku, nekuda kwekuti musikana chaiye hakuna anondida. Saka ndaisiti kana ndikatenga musikana, kana musikana uya aenda, ndaizoona mumba mari yashota. Ndakatanga ndichiti zvimwe kuda ndiri kubirwa, but umwe musi ndakatenga musikana asi aiva masikati. Takati tapedza basa, ndakatarisa mari muhomwe ndikaona kuti pa 200 US yandaiva nayo painge pasara 120 US. Munoziva mukoma, ndakanetseka kuti kochii chainge chaitika. Musikana uya ndakazomudzinga akaenda, asi ndakamupa 5 US yake yeshort time, but ndakazoti ndava kuda kubika ndikawana 80 US iya yakandonyekedzekera mukabhaketi kehupfu. Ndakafara pandakaiwana nekuti ndiyo yandaida kushandisa kuenda ku South. Asi kukuudzai mukoma nashi, handitozivi kuti ndakazozvifambisa sei. Ndakabva ndabhuka musikana uya for 2 nights, ndikaparadza mari iya yose. Saka ndizvo zvinoitika kana ndiine mari, ndinongokaruka ndatenga vasikana veusiku. Kana ndikazama kusungirira mari iyoyo yandinenge ndawana, inobva yangotsakatika. Apa ndinenge ndichirota mukadzi uya, asi ndikaita zvekukecha handimuroti. Saka handichazivi kuti nhamo yangu ingapera sei. Kana kuri kuhama kuti nditaure ndinotya mwana uyu akafa, kuti ndinozonzi ndini ndakamuuraya. Ndichazodzoka mukoma ndichikuudzai zvakaitika pamukadzi wandakambozama kuroora. Asi kana maposta, please tell me ndikwanise kuteverera mu comment section. Ndiyo yanga iri nyaya yamukoma vedu
ava. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi mukoma makadii, please hide my ID. Ini ndakakurirawo mufamily yanga ine ma step sisters vainge vane musikanzwa, so vaindimanikidza kuita zveupombwe navo, asi tose tiri vasikana kuita uya unonzi ungochani. Since ndine 13 years, iko zvino ndava ne 23 years, I am still single and andina kumboroorwa kana kuita mwana. Chero murume akandinyenga handitombomudi, handitorina ma-feelings nevanhurume, but ndine ma-feelings nevanhukadzi. So handisi kuda kubvuma kuti ndiri lesbian, ndinodawo kuroorwa nekuzoita vana vangu, asi zviri kundiremera. Ndakaguma kuita zveungochani izvi ndiine 15 years patakazoparadzana nanasisi ava. Since then handina kuzombozviita zvekare, but ndiri kutokuvarira mukati. Please help me vehama, nekuti zviri kundiremera. Ndiyo yanga iri confession yehama yedu iyi. Please ndapota ngatimubatsireiwo mu comment section. So about one day ago pane imwe episode yataka posta, then I found this interesting comment yakapinda mu comment section which I want to respond to. Anzi naspo, most of these stories here are problems. Confession are very few. A confession is when you know you have done something bad or wrong and no one knows about it, but you want it to be off your chest. So my response kauri spo ndiye kuti inini I cannot dictate kana munhu akauya kwandiri achiti mukoma nashi iyi ndiyo confession yangu, because to you it might sound as if it's a problem, but kumunhu iyeye it will be a confession. And also through these confessions or problems, I want to testify kuti there are certain people vaitova pa situation yekutoti vaida kutozvipfuudza upenyu hwavo, but by me reading out their confessions kana my problems avo, vakadzoka vakati mukoma nashi, I want to thank you, because after I heard my confession ichiverengwa pa YouTube, ndakwanisa kuverengawo ma-comments evamwe, ndikabva ndaona kuti izvi zvandanga ndichida kuita zvekuzviuraya, there is no gain in it. Anyway, rekaitibva tapinda munyaya yedu inotevera. Hanzi, hai mukoma nashi, please post for me as Haidi. Ini ndiri mudzimai ane 34 years. Ndauyawo kuzoreurura nyaya yakamboitika muupenyu hwangu. Ini ndiri munhu ainge akaroorwa, ndikatoitawo muchato, ndikazvara vana vangu 2 vasikana nemurume wangu. Zvadaro ndakazosangana netsaona yemumugwagwa iyo yakandisvitsa pakutombofa, ndikazomukira kumochwari. Ndakagara muhospital for a very long time ndichirapwa kusvika ndazoburitswa muchipatara muye. Ndichibuda muhospital ndainge ndava right zvangu, but ndine time dzandinomboita sekunge ndava kurasika pfungwa, uye tsaona iyi yakakonzera kuti ndive munhu akasara asingachanzwi zvakanaka munzeve, ndava kunzwira padhuze. Zvinhu izvi murume wangu zvakamuremera kuti azvitambire kusvika azondidzorera kumba kwedu. Ndakadzoka kumba kwedu ndikararama zvangu kwenguva yakareba ndisina murume, but time yandakadzorwa kumba kwedu I didn't know kuti murume wangu ainge atondizadza chirwere, but zvisinei ndakazvitambira, upenyu hukaenderera mberi. Ndakazotsvakirwa basa kwazvimba neimwe shamwari yangu, ndikanoshanda kuye, ndikasvika pakuitiswa mwana nemurume wesista yeshamwari yangu, vanova ndivo vandaishandira. Ndakazongobvako ndikaenda kwasisi vangu ndikanogara ikoko. Hapana kutora time, ndikatsvakirwa basa, ndikaenda kubasa nenhumbu yangu, handina kana wandakaudza. Ndakasvika pabasa paya ndokushanda nhumbu ichikura, hapana kana akazviona kusvika nhumbu yasvika pakurwadza. Yakarwadza nhumbu masikati ese kusvika manheru, ndikasvika pakunzwa kuda kuti ndava kuda kugomera. Ndakapusha mwana wangu akabuda, asi moyo wangu ndaida kudzipa mwana uyu, ndobva ndamucherera pasi. Vanhu vakazokasika kunzwa kuchema kwemwana, ndokuuya vachimhanya mumba mandairara, ndokuwana ndatozvara ndava nemwana. Vakabva vandiendesa kuhospital ini nemwana wangu. Sisi vangu tried to ask me kuti muridzi wemwana ndiani, but
handina kuvaudza uye nanhasi havazvizivi. Ndakazorega basa ndokudzokera kwasisi vangu, but banguru was not happy kuti ndigare pamba pavo. Vakangosiya vaudza mai vepanext door kuti mundiudzirewo mainini kuti ndichibva kubasa ndiwane vaenda. Pandakanzwa izvi ndakarwadziwa zvisingaiti. Chero sisi vangu vakangondishingisa kugara, but banguru vakandirwadzisa. Now I am married again, but mwana wangu haazivi kuna baba vake, ende ndinoshaya kuti ndomuudza ndichiti kudii. Ndiyo yanga iri confession ya vahanzvadzi vedu ava. Asi sisi advice yangu kwamuri ndiye kuti please udzai mwana uyu muchiri mupenyu, nekuti mangwana mwana anozotambura musisipo achitsvaka baba vake. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi ainashi ndipostereiwo paZim Deep Secrets. I have a 50-year-old brother who got divorced a year ago. He is now dating a 22-year-old lady. Of course the lady is a single mom of one, but zvematurity chaiyo handioni ini. Tadozama kumutsiura kuti tsvakawo ma30-year-old ladies. Akatonyura pakamwana ikaka. Manje inini I don't feel safe kuti ashanye kumba kwangu, because andichamutrust on my 20-year-old girl, firstborn yangu. Iye budi firstborn yake is 21 years old. Nai zvinoitawo here izvozvo? Zviriko here izvi zvekuita manyenga vana? Plus vangatozoroorana zvekuita musha here? Cause relationship yacho anomborambwa oblokewa unblokewa. Apa anospenda mazimari achikanyengerera kamwana aka. Yet my ex muroora anenge achisafa kuchengeta vana vavo 5 ari ega. Please notify me kana maposta. Ndiyo yanga iri nyaya ya tete. Asi iniwo vedare advice yangu kuna tete ndiye kuti zverudo zvinonetsa. Ukaona panotukana vanodanana, stay away, nekuti iwewe mangwana ndiwe unozova muipi. Zvamunongokwanisa kuita ndezvekuti chingomirirai kusvika musi wekuti mukoma vazorealize vega kuti this relationship is not going anywhere. Zvaizvezvi mukada kuvatsiura vanongozviudza kuti ini ndazviwanira kadoko kangu, vanhu vari kuda kundikonesa kuti ndifare, let him enjoy. Asi vakazorohwa the pandemic, the mujolo pandemic, he will come back to his senses. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashi, please post for me as ID. Ini ndiri murume ane makore 34. Confession yangu yakadai: ndiri munhu akakura achirarama upenyu hwenhapwa mushure mekufirwa nevabereki at the age of 13. Ndakasara ndichichengeta vanen'ina vangu because tainge tafirwa. Hapana kana hama yakadawo kutitora kuti ikwanise kugara nesu. Ndakasara ndichirera vana kusvika vakura. Upenyu hwedu tairarama negadheni, kurima miriwo nemadomasi tichitengesa. Munen'ina wangu anova musikana akazoti ava ne15 years ndokubva atorwa nabankuru, mukoma wababa, ndokunogara naye. Asi vaigara naye vachimubata rafu. Ini ndakazozviziva mushure mekunge admitwa muhospital, avhunika gumbo, akarohwa zvekusvika pakutyoka gumbo iroro. Ndakazomubvunzisisa life yaairarama. Akatanga kunditsanangurira kuti ainge ava kurarama upenyu hwemhuka, kugara musango achitiza kurohwa pamba. Ndakati zvimwe semwana kuda ainyepa. Ndakabva ndaenda kwana bankuru kuye ndikambofamba ndichibvunzawo vamwe muvillage, ndokubva ndawana kuti zvaaitaura it was true. Uye she told me kuti ainge abatwa chibharo nemwana wabankuru. Ndakangoona kuti handingarwisane nevanhu vakuru kwandiri, but zvinhu izvi zvakandibaya pamoyo kusvika ndazofunga hangu kuenda kun'anga ndikanotora mushonga wekutoroya chaiko. Ndakaudzwa zvekuita, ndikaita saizvozvo. Ndikakumbira shamwari yavo yepedyo, ndiye akabva avauraya nenduru yegarwe yandainge ndamupa. Bankuru ndakaita vekudyisa mwana wavo mukomana ndikamupengesa. Izvi ndakaita iri revenge yezvavainge vakaita kufamily yedu. Ndiyowo secret yangu mukomanashi. Yeah, that is very bad.
I know kuti haidi Facebook comment section vanhu vanga vachisupporta vachiti ivo hondo inopedzwa nehondo, but what you did is very bad. Hakuna munhu ane mvumiro yekutora upenyu hweumwe munhu nekuti upenyu ndehwaMwari. Kunyangwe makatadzirwa sei, asi zvamakaita izvi imi ndimi matova nemhosva yakakurisisa pamberi paMwari. Ndizvo zviya zvekuti banguru vanokwanisa kuenda kuparadise, asi imi makatadzirwa mubva manzi endai kugehena nekuda kwekuti makatora upenyu hwakasikwa naMwari. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hi mkoma, please post for me as Haidi. Nyaya yangu yakamira seizvi. Ndiri mudzimai ane 38 years. Ndinoshanda musaloon. I am not married, but I was married before. Imba yangu ikaparara. Mushure mekunge ndawanikidzwa ndakarara nabankuru, mukoma wemurume wangu. Ini ndakaroorwa at the age of 23. Ndikaita vana vangu 2 ndisati ndabuda mu marriage yangu iyi. Kubva zvandazobuda mu marriage andina kuzoroorwa futi, ndakangotanga kunakirwa nelife yeusingle. Nyaya yangu hombe ndeiyi mukoma Nashi. Ndakanyengwa nevamwe baba. Ndinogara kushurugwi. Baba ava ndi DPF pane imwe kampani, munhu ane zvimari zvake. Ndakanyengwa nababa ava, tikadanana, rudo rukafaya chaiko, kwete zvekunyepedzera, but baba ava vaiva nemhuri. Ndakasvika pakunzwa kuti ndakuda kuroorwa nababa ava. Ndakafunga zano rekutsvaka mukadzi wavo kusvika ndamuziva. Ndakati ndamuziva mukadzi uyu, I found out kuti she was my client wandaitoruka musoro, and anga ari munhu aiva bo zvekuti ndaziva mukadzi wavo. Ndakabva ndaenda kune vamwe gogo vanondigadzirira zvinhu zvangu, ndikabva ndavaudza nyaya yangu. Vakangoti, muzukuru, zvinhu izvi zvinhu zvidoko, don't worry. Vakabva vanditi paanouya kuzorukwa utore bvudzi rake. Vachibva vandipa umwe mushonga, vakati musi waanouya usati wamubata musoro utange wazora mushonga uyu mumaoko. Ndakangoita sekudaro, ndokutora bvudzi rake ndokuenda naro kwaambuya vaye, ndokunoitwa zvarakaitwa. Hapana kana kupera vhiki akatanga kurwara zvisingaiti. Akangorohwa nemusana wekuti chero kurara kana kugara kana kumuka ainge ava kusakwanisa. Ndo pandakabva ndaita take over, murume akaita wangu, rudo rukatsva, love ichienderera mberi zvekusvika pakuita mwana. Mukadzi uya anenge akazofamba akazvibata, ndokuudza husband yake. Husband ndokuzondiudza, ini ndokubva ndadzokera kwaambuya vaye zvekare ndikanopiwa mumwe mushonga wekupa habhi. Saka zvese zvavanoronga kumba kwavo anotondiudza chete, and I am in control of imba yavo. Mukadzi uyu ava kurwara, hapana kana chaachagona, angova munhu njee zvake. Ndo secret yanguwo mukoma. Asisisi, I know kuti kuWhatsApp we spoke in confidentiality, but zvamakaita ndiwo unonzi utsinye. Pakanyaya kundibata sisi paya pamakati vana vamai guru amuchadi kuti vaenderere mberi nechikoro. Ndapota dai madzora mwoyo wenyu, nekuti chikoro chakakosha. Chingoshingirirai vana ava vakwanisewo kupedza ma-O levels avo. Handiti ndimi muri in control of the finances. Ndapota itai kuti vana ava vaende kuchikoro. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, please post for me as Haidi. Ini ndiri murume ane makore 46 ekuberekwa. Ndiri kudawo kureurura nekubatsirwa. Ndakauyawo muno muJoni 2022 muna February. Takasvikira kumba kweTsano, hanzvadzi yemudzimai wangu. Apa vairoja 1 room sevanhu vaisava nemhuri, plus Tsano voga ndo vaishanda kuconstruction. Saka mudzimai wangu ndiye akatanga kuwana basa, ini ndisati. So
pavaibuda naTsano makuseni, ini naambuya taisara tiri pamba tiri vaviri. Saka pakazoitika muedzo wekuti ambuya vakatanga kundiitira mamwe maactions ekundida, but ndaingoita semunhu asiri kuona. Munongozivawo kaupenyu keJoni kuti as long as uchigara kuhigh density muJoni tinogezera mumadish. So ndakati ndichigeza ambuya vakangoerekana vapinda pasina kana kuwirirana. Vakanditi mukwasha kuti tiwirirane ngatitorarai tese, mukangondirambira chete zvenyu zvatodhakwa. Ini ndakapererwa semunhu aisaziva kuti vaida kudii. Ndakabvuma ndichitya kuurayiswa. Kubva ipapo nanhasi hatina kuzomira kuita bonde. Apa ndaakugara kwanguwo namadam. Ini ndinoshanda night, ivo havashandi, so vanotouya kumba masikati toita bonde. Asi ini manje handichadi hangu nekuti ambuya havachanyari, vakutoita kunge ndiri murume wavo. Ndakutya kubatwa. Ndokumbirawo advice yenyu please. Vanotuka you are welcome, but hakusi kudawo kwangu, ndaityirawo upenyu hwangu. Ndiyo yanga iri confession yemukwasha. Mukwasha naambuya vari kuita makuna. Saka nai mukoma, ko mukazoita mwana naambuya, mwana uyu anenge achinzi ani? NdiTsano here? Tinokumbirawo kubvunza kune avo vanoziva culture yedu sevanhu vatema kuti pakadai zvinofambiswa sei. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.